Magadiko muri Zimbabwe. Ini ndinonzi Mr. Nice, as you know. Nasi tiri kuno ku Jerusalem Eumako Studios. Takahosta vanoshandawo vachishandira ku Jerusalem Eumako. Vanonyanya kufocusawo nemusic nezvakasiyana siyana, but I hope and believe kuti vachange vachitipira zvakadzama zvamungada kuziva kana kunzwisisa kubva kwavari. Saka vachange vachizvintroduce mazita avo tigone kuziva kuti uyu ndiani uye vanoshanda sei vari ku Jerusalem Eumako. Saka tichatanga navakagara pedo nenavo vanenge vakachena. Maita zvakanaka matipa mukana chikamu chekutaura. Inini hangu ndinoitwa Chuck Prince. Tichishanda ndiripo paResulem Eumako ipapa. Ndiri music producer ndiri muimbi zvakare. Saka ndinotenda hangu nekuti pinza pachirongwa chii. Tinotenda nekuziva zita renyu uye nekuziva basa ramunoita ku Jerusalem Eumako. Mukoma ari panoteera tokumbira kuziva zita renyu nekuziva zvamunenge muchiita kana mubasa kwenyu. Alright, ini ndoitwa Eumako kana makambonzwa nezvazvo. Ndinoshanda paResulem pano paResulem. Ndiri producer zvakare. Ndingati zvangu ndiri muimbi but unotokana wakushayawo zvokuitawo unomboitawo 1 2 1 2. Asi handingati zvangu ndiri muimbi zvakanyanyanya vari kuvaimba isusu tongozoti kana zvafadzawo vanhu uzipacho kutikira zvinonzwisika. Mungatiudzawo zvakare zita renyu uye munoshandawo sei? Munoshandira ku Jerusalem, munoshandawo navo sei vamunoshanda navo? Ndotenda nemukana wekutaura mukoma wangu. Indoitwawo Rastroni. Ndoshanda ndiri panapa paResulem Eumako family. I'm an artist, a singer and a songwriter. Ungataurisa zvenyu kuti vakateerera kana mafanzi enu ange achinyatsonzwawo zviri clear. Okay. Hatizosara tine mubvunzo yatisingazokwanisi kupindura kuno kana muchinge maenda. Alright. Inini ndoitwa Rastroni. Ndoshanda ndiri panapa paResulem Eumako family. I'm an artist, a singer and a songwriter as well. I think mazvinzwira kubva kumano anoshandira ku Jerusalem Eumako vachitaura mazita avo nekutiudza mashandiro avanoita ku Jerusalem Eumako. Saka panapa ndine mubvunzo yandichange ndichibvunza maererano nezvavati vanenge vachiita vari kubasa kwavo. Zvamungada kuziva imimi sevateereri kana tisemafans, kana zvamungada kudzidza zvakare kubva ku Jerusalem Eumako kana kuti kunyaya dzemusic, nokuti tinovimba kuti ndiyo nyanzvi kana kuti vana mazvikokota vemusic. Saka tichatanga nekubvunza mukoma Chuck Prince kuti kubasa kwenyu kana kuti muchiproducer music yenyu ndezvipi zvamunokurudzirawo maartist yenyu kana kuti zvamunokurudzirawo avo vanofarirawo zvemusic? Maita zvakanaka. Ndinofanira kuswedera pamaiki. Vange vachinzwa zvakajeka. Maita zvakanaka kutipa chikamu ichi chokuti tinyatso kutsanangura maererano nezvatinotarisirawo muindustry yemusic. Kuti maartist edu paanenge achirekodha paya tine zvakawanda zvatinotarisira kuti vaite kuti music yavo izobudawo zvakanaka. Tisazova tinosara kana neblame rokunzi song yangu yanazobuda zvakanaka. Kunge vachiblema maproducers kuti song yangu haina zobuda zvakanaka nekuda kuti producer haana kunge aita basa rake zvine unyanzvi. Saka zvakakosha futi izvozvo kuti vanhu vange vachiziva kuti vanofanira kushanda sei nemi. Saka chekutanga chandingada hangu kutaura ndechekuti muimbi wega funga kana achipinda mustudio anofanira kuziva chandingati chafambira kana chaanofanira kuconcentrata nacho kana wapinda mustudio, ingava studio ipi. Let's say ngatimboti wapinda mustudio memunhu makaiswa masetup, mic yenyu makaisa seizvozvizvi, ndimuri kutoziva kuti mic yenyu iri kutora sei. Muridzi wemaequipment anenge achizivawo kudagidzawo
vanenge vachiuya vachizoshanda naye. Saka unoona artist anoona kusvika uchinja kana maiki oisa pane imwe position of which music producer muridzi wemustudio momo anenge achiziva kuti mafrequencies kana chinhu chese chandino pakukepcha mavhocals angu maiki yangu iri good paposition iyi. Saka chandinoti chokutanga chandinokurudzira maartist ndechekuti kana ukasvika mustudio memunhu mungava mani usasvika uchibata-bata zvinhu zvirimo, siyana nazvo zvakadaro because vanhu ava vanenge vane masetup ava vanenge vakaita vachitoziva kuti ndikazodai. Saka iwe ukauya ukati waona maiki wasvika maiki yakadai wasvika wachinja handiti ndakuda kuti ndichitanga kurekodha maiki yangu haicharekodhi zvakanaka, maybe maiki yangu iyi ndoziva kuti inorekodha kuside kuno iwe wauya ukachinja ikaenda kuside handiti. Saka pandicha kurekodha unenge watovhiringidza process kudhara sound zvakanaka. Saka ndiro zvimwe zvinhu zvokuti artist achisvika mustudio focusa nekugadzira malyrics ako, tirira beat rako and stuff kuti song yangu inofamba sei, kana kubvunzawo maidea kuna producer about your song. I think apa ndofunga ndatitsanangurei. I think zvinonzwika zvamataura. I think vanhu vangada kuziva zvakare kuti kuRuslim Eumako sekutaura kwamaita kuti mimi muri producer munogadzirawo here maridhium from scratch, munoshutawo mavidhiyo here zvakare, munonyanya kubata manzi ipi because I think tine manzi yakati one day. Saka vanhu vangada kuzivawo pamwe vanoshuwira kuzoshandawo nemi in future kuti kuRuslim Eumako vanogona kundibatsira nemanzi ipi. Ndizvo zvichaizvo ndokunge ndingatanga nemubvunzo kupindura nemubvunzo wamati munogadzira here mabeats. Kuno as a Ruslim Eumako tinotogadzira mabeats from scratch. Artist ikatouya nesong yake ichitoti ndoda kugadzirwa song yangu yeafro kana kuti ichi tinototanga kutogadzira from scratch kusvika song yapera. That's why tichizviti mamusic producer because tinenge tinofanira kugona kutangidza chinhu nekuchipedza. So ndokuti unzi uri music producer unofanira kugona kumanager project kubva pakutanga kusvika pekupedzisira. Saka isu tinototangidza kubva pekutanga kugadzira beat kutopedza. Ende mubvunzo wechitova mabvunzo kuti misambo ipi, so far tinoshanda nemagenres akawanda but ndingangotanga ndichiti afro pop music, danzo, nekunana zim danzo tiriko futi, vanana reggae, gospel, vana mapiano, house, tine misambo yakawanda yatinobata according kuti artist auya achida kugadzirwa zvipi. Ndofunga apa ndapindura ndisingazvi pane mubvunzo ndakanganwa here. I think it's very clear. Thank you, Jack Prince. Now we are going to ask Eumako. Eumako, chandingada kubvunza ndechekuti ndeapi ma-challenges kana ma-hiccups amunombosangana nawo mukuita ma-recording sessions enyu kuRuslim Eumako, mungagona kuudza kana kuyambira vanoita zvekuimba kana vamunozoda kushanda navo zvakare kana kuti vamunoshanda navo pari zvino. Toda kutenda chaizvo ndotenda nemabvunziro amaita but sezvataurwa una mukoma chake kuti maartist tinosangana nemachallenges akawandisa zingaiti. For sure machallenges aripo, tofesana nemachallenges akawandisa zvekudaro. Umartist tete unotokufonera kuti ndinotoda kuuya kuzorekota. Masvika panapa utoti maweksinga tichirova paya munhu unokwanisa kutorelaxa kana kuti pamwe pacho anenge akanyorawo song yake but pakuzondoimba manje zvodhakwa zvobva zvadhakwa. Alright, imwe challenge yatosangana nayo especially kumaartist kamaartist ane problem yekuti unokwanisa kumuonesa kuti alright song yake unoinzwa, unokwanisa kutouya baba ndine song yandinayo ndekuti ndekuti utonyatsoona kuti song iyi zvishuwa song iyi tambo womupa beat kuti alright beat nderiri kana kuti raanenge abva naro because vamwe vanobvawo nemabhiti avo raanenge abva naro kuti alright artist chisa mavhoka recorder tone uri kutoona kuti zvishuwa paartist ari kubhaisa ari kubuda kana mukii kana kuti ari kumanyira ari kumberi kwebeat ona. Saka unokwanisa kuzomukorekta kuti unoona chi imba so mamwe maartist manje ane problem yekuti ukatrya kuda kumukorektawo kuti unoona chi song iyi
inoimbika ende iri hit song, but unoona kuti apa pati unofanirwa kuimba uchidai. Vamwe vanoona senge wakuda kuvazivira kana kuti wakuda kuhameno like maartist. Meno mamwe maartist zvaangori so. But pane vamwe there and there vanoudzika. But uyambo vane musoro wakaoma. But akazonge akuonera ake kuona kuti alright pandoudziwa paya nekudii nchibetserwawo. Kwete kuti tichiudza asi kuti kubetserana. Hanoona because ndikashandisa word rekuti tikumuudza kana ndakamuudzira. But kubetserana like music inotanga paproduction yozoitawo pachi then kuna videographer, all those things. Because photographer anokwanisa kutokuudza kuti alright unoona chi imbo yekta wakadai but ukaramba udziwa